So, first of all, regai tirimindane nyaya yatinoziva tese, nyaya yemukomana anonzi Enimo Zvitsva ari mujere right now. Nyaya Enimo Zvitsva inyaya yekuti tikafunga nezvayo tinombozvibvunza kana kumbozvibvunza kuti iwe, is that story really real kana kuti istory yakagadzirwa negovernment or something? Right. And then wobva watarisa mafacts paground woona kuti there's a very good chance yekuti zvinhu zviya zvakatoitika. So zvakamira zvakadaro, takazoona isusu mai Mnangagwa vava kuenda kujere vakabudisa paZBC, Zimbabwe yose ikaona, achibvunzurudzwa mukomana Enimo Zvitsva. And one thing was clear, kuno wakaona kuti he was happy to be here. He was happy to be with the First Lady and explaining to the whole of Zimbabwe, his cold life, a cold life that belongs in movies. Storytellers kana vachinyora nyaya yakaita seyaEnimo Zvitsva, it's a story yekuti it's very dark, zvekuti chiro storytellers they rarely write those things. Horror movie, right? So mhuri yeZimbabwe tiri kutaura kudai, so pane news dzasvika panews desk dzabva kune ari kuzviti iye it's one of n'anga yakambodhila naEnimo Zvitsva. So vabudikira vari kutiudza isusu, chataudzwa isusu ndaedza kuti ndinzwe, but muno kuti he is keeping his privacy, because munoziva kuti kana anga ari involved zvezviri zvinhu zviri dangerous even kwaari. So taudzwa isusu kuti problem imhepo yaishandisa Enimo wainogona kupinda maari ndeanoita ushamwari naEnimo. Zvikanzi right now Enimo ari mujere, mhepo haichagoni kumushandisa. So muri yeZimbabwe regai ndikuudzei what is happening. So this guy watondiudza nezita remhepo iyoyo nemashandiro ainoita, because unoiziva, nemagadzirigo ayakaitwa, because unoiziva. So ataura iye achiti the danger, handichati zvangu muri yeZimbabwe kuti ndinyatsobhoza, that's why tichikuudzai kuti some of these things hauzouyi nazvo kuvanhu, wongozviti, asi vanenge vachiunderstand, right? So mhepo iyi
regai ningokupa information from far but ndiri padhuze. Mhepo iyi zvainoita ndezvekudai so ndezvekuti inotransferwa through mating. Now saka inini because tanga apapa tanga tichitaura isusu zvamai Mnangagwa handiti ndikati makundiudzai mimi kuti it's transferred through mating, saka muri kuzama kuti mai Mnangagwa naAnimal zvitsva something zvikanzi aiwa. But do you understand kuti munyika yomweya chinonzi mating chii? Ndobva ndanetsekana. Ndo pandazotanga kuona manje zvanga zvichirehwa kuti zviri kurehwa apa zviri deep. So muri Zimbabwe ndo information yandanzi ndipe maZimbabweans ne ari kuzviti ing'anga yakadhila naAnimal zvitsva at some point. Now ndoda kukuonesai something. You see, chinoitika ndechekudai so problem inenge ichizoita vamwe vanhu vararame upenyu hwakadhakwa, upenyu chihora life vakaita sanaAnimal zvitsva. First of all, kudzidza kwakanaka. So vasina kudzidza chiroma madhara, endai kuzvikoro zvevanhu vakuru, kwete kungodemba zvina basa, endai kuzvikoro zvevanhu vakuru. So problem inoitika ndeyekuti kana usinganzwisisi zviri kuitika, pane vachauya vachikuudzira zviri kuitika ende vanenge vachinyepa. So vanhu vakaita sanaAnimal zvitsva vaya nezving'anga zvavaudza chino nechocho, problem ndeyekuti iye waibelieve. And kana uchibelieve, you go ahead and implement it. And as long as uchibelieve, unogona kuona zvinhu zvisipo, ugorota hope dzigokukonfirmera. It's only because you are in that state. Ndo wakazvizadza nemazinformation wakazvizadza nawo. Handiti ng'anga ukazouraya munhu unowana chakati, ukazodaiso ukapanyoka, ukadai unoita mari, ukazoenda uko. Do you understand? Kuti nongori dunhu rakazadzwa netumavisions tweng'anga dzenhema. Handiti so ndopande ndichitaura muri Zimbabwe kuti kuva neruzivo kwakakosha. Because unosvora uchinhongeswa zvitombo, uchisungirira zvinhu muchiuno, uchiita sei, uchiitiswa, uchivata mugomo, uchitonhogwa for nothing. Handiti kungoti at the end of that night muprofita akukumbire mari yechegumi kana kuti akubhadharise chihuku kana mbudzi kana chii, iye ndiye benefit. That's it. So pasi nezvanhu zvenhema, vechokwadi muchavaona. Vechokwadi hakuna kunzi kwanzi kana ari wechokwadi notoziva ndochokwadi, asi kana uchingofungira kuti unogona ari wechokwadi, hasi. Peace.